muranda wa Mwari wakatipa, Mwari echitipa inyasha, echitikomborera muzita ra Jesu Kristo. Amen. Ndoti panari pechino muranda wa Mwari wasvika. Taura naye. Ndi muranda wa Mwari wasvika wapano. Muranda wa Mwari wasvika. Muranda wa Mwari wasvika. Notenda panguva dzino ntendedzei hama dzangu ndikuintroduce achaudza dzimwe shamwari dzauya nadzo panguva dzino. Ndoda kuti evangeli inotikoshera. Ntendedzei ndidaidze murume azezesa ashumira Kristo in Zimbabwe and out of Zimbabwe. Paari kuya kumira pano andaitaura nawo last other time ndakaparidza nawo masvingo gorero. Nhasi unoyu apedza nyika akaflya nezuro kubva kune imwe nyika vechiuya muno muZimbabwe echibva pano paprogramu ino vari kubuda zvakati nendege vichienda. Aiwa, Mwari ngaaropafadze, ngaakomborere. Ntendedzei ndidaidzei Evangelist T Muparinga. Aiwa, chapa uchifara. Chapa uchifara. Evangelist T Muparinga is right here. Tenda zvikuru wanoende pekugara. God bless you. Mazvita and praise and worship. Thank you so much. Mwari wakuitirei nyasha. Regai ndipe rukudzo remekedzo kune vatungamiriri vese, all the pastors, maoverseer. Mwari wakuitirei nyasha zvikuru. Regai ndiremekedzana baba nana mai, vakomana nevasikana, mazvita nekuuya kuti tinzwe kutaura pfungwa yaMwari manheru ano. Ndinotenda Mwari zvikuru muzita raMambo Jesu. Amen. Ndiverenge zvangu John chapter 5. John chapter 5 from verse 1 up to 7. John chapter 5 from verse 1 up to 7. John 5, verse 1 up to 6. Again, English version. After this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now in Jerusalem by the sheep market, which is called in Hebrew tongue Bethsaida, having 5 porches. In these lay a great multitude of impotent folk, of the blind, withered, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain season into the pool, and troubled the water. Whosoever then first went to the troubling of the water, stepped in, was made whole of whatsoever disease he had. And a certain man was there which had infirmity 38 years. When Jesus saw him lying there, and he knew he had been there for a long time, he said unto him, Wilt thou be made whole? The impotent man answered him, Say, I have no man, when the water is troubled, to put me into the pool. While I'm coming in, another steps down before me. Jesus said unto him, Rise, take thy bed, and walk. And immediately the man was made whole, took his bed, and walked. On the same day was the Sabbath. Jesu akati aona munhu uyo avete pasi, zvaiziva kuti akanga akadaro nguva refu. Akati kwaari, unoda kuporeswa here? Murwere akapindura akati, Ishe, ndinosaiwa munhu anondiwisira mutsiva kana mvura ichibvongodzwa. Asi ndinoti kana ndoenda, mumwe onditangira kupinda. Jesu akati kwaari, Simuka, tora nhoo dzako ufambe. Tinotenda. Tinamati baba tinokutendai manheru ano, taurai kuupenyu hwedu.
Shoko renyu rinotsira rinodzidzisa nekutigonesa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Nyaya ndaverenga pano ine chekuita necompetition. Kwaiva nedziva raivako, varwere vakaungana ipapo, mvura ikabvongodzwa, mutuma kana aburuka atanga kupinda waipora, atanga kupinda. No matter your condition, ukatangirwa atanga kupinda, kana nyaya yake iri diki atanga kupinda andopora. So nzvimbo iyi haisi nzvimbo inoshanda tsitsi kana kunzwisisana. Inzvimbo yevanhu vane matambudziko, ende mumwe nemumwe mudambudziko rake anoda kuti ripere. Haangagare pasi woti aiwa rako ngaripere rangu rozopera time. Nzvimbo yanga ine competition. Mutumwa aiti akaburuka panzvimbo iyi akabvongodza mvura, atanga kupinda andopora. Zvoreva kuti kuva panzvimbo ndo chinhu chekutanga, asi kuzoziva kuti mutumwa auya yabvongodzwa yaiva imwe nyaya. Nokuti Bible rangu rati the blind were there. Saka bofu harioni kuti mutumwa auya manje. Saka mutumwa waigona kuitira favor vanoona. Zvoreva kuti nzvimbo iyi haisi yemunhu wese kuti zvitange kuita. Mvura kana yabvongodzwa pochiita makundano makwikwi ekuti atanga kupinda, ndiye ari kupora. So zvino pane vamwe vane maconditions ekuti havagone kumuka, vakangotsvetwa vakasiiwa pasaidi ipapa. But mutemo hausi kuzochinja nokuti uyu anoramba akarara uyu. Saka tine shasha pano yaita makore, at the right place, no testimony. So kuva pachechi ndo chinhu chekutanga, but kushanda nezvinodiwa ipapo ndo chechipiri. Saka zvinoita kuva right church, no testimony. Nokuti murume uyu aivapo padziva. So is that the right place? But ari kuti pano pane nyaya dzepano. Dambudziko randinaro nderekuti munhu unogona kuya kuchechi, but haane ine nyaya dzepano. Mufaro wake kugeza kuchena kuuya kuchechi, but pakatanga kubvongodzwa dzepano haapindi. Ini kuchikoro kwandakafoira umwe wangu wakapasa. Saka ndaigona kunyepera vabereki kuti maticha anga asiri serious. Zvakandi expose ndezvekuti musame class naaigara pasaidi pangu akaita ma-A. Kurati taitopiwa zvinoitisa ma-A. Saka pazvaisvikira ndo pane nyaya. Angu ndaimakonvheta ndo aita ma-D nema-E. Manotsi ndiwayo. Kuva serious kwako ndo kwakucreate ma-results. So you can transfer kubva pachikoro chinonzi hachigone kudzidziswa woenda chinonyatsogona. But nokuti hauna shungu kana uri panzvimbo, ma-results haasi kuzochinja. So bhururu inzwa manerano, kuchechi wakauya, but pane dzinobvongodzwawo pano. Dambudziko ndeiri manje, haisi mvura yakachena iri kuunza healing. Bible riri kuti mutumwa akaburuka anobvongodza mvura. Zvoreva kuti inenge yamucondition isiri right. Saka uchiona kuti rikaparidzwa rinochinja upenyu hwako, unoriona sekunge harisi right. Because rinobvongodza mafungiro ako. Mafungiro emunhu akabhuroka, pakaparidzwa giving, abvongodzwa understanding yake, anodzokera kumba achiti vanga varova, but area iyi yakabvongodzwa ndo yaakuporesa. Yakachena yakanaka ina zvairi kuita. Saka basa remutumwa nderekuti kana aburuka, mvura inofanirwa kubvongodzwa. Saka murume uyu anoziva zvinoitwa paBethsaida. Saka sei ane makore akawanda zvake zvisina kuita, ari kuti pano ndinotangirwa. Unorega sei kutangirwa iwo uchiswera wakarara panoda munhu kuti ave active? Murume uyu akauya nepekurarira munzvimbo isingade vakarara. Ndiani anokumudza kana mutumwa auya?
nokuti wese aripo ane nyaya dzake. Unowira sei mudziva uchiswera wakarara nzvimbo isingade vanhu vakarara? Pari kudiwa anogara akasvinura achitaimira kuuya kwemutumwa. Saka dambudziko nderekuti murume uyu wakafila comfortable kuva right place asingaite the right thing. Ndo imwe nhamo yatinayo kuchechi. Vanhu kuchechi vako but upenyu hwavo hunofanira vanhu vasina kuuya. Why? Nokuti kune inotambwa kuno yaunofanirwa kuva part and parcel kototi wotoconcentratewo. Kana yabvongodzwa, you must take action. Saka nhamo yataita ndeyekuti tiri mamember but we are not active members. So zvinodimanda kuti munhu apore. Zvinotoda kuti nyangwe uchirwara but chiva nesimba rekuwira mudziva. Simba iroro usarishayiwa nokuti kana yabvongodzwa mutumwa haataure nemunhu. Ndorimwe dambudziko remutumwa, hana waanotaura naye anongosvikira kudziva kwake ikoko. Saka ndofunga tsano ve38 years vaitozokwenywa nevanhu kuti anga auya ka pamamakarara paipe atombouya. Saka ndofunga iye aione nekutapudzika kuri kuita varwere padziva iye achiramba aripo. Nhamo ndeyekuti akawana chiri comfortable pekurarira, aiva nenhova, aiva nemeti, kureva kuti akava mucomfortable zone iye ane situation. Vakamutakura vakambouya naye. Tsika yevanhu ndeyekudai so. Vanombokutakurawo, vanombokujega, vombokubatsira. But pamwe pacho havazosviki chaipo pangachinja upenyu hwako. Nokuti hakuna imuwisira mudziva. Saka wakauya sei kune vanongosvitsa pano. Naimwe nzvimbo ndichiparidza nyaya ndakati kune mweya wekotatu. Kuti o'clock haikwani but mukotatu urimo. I love you, haushaye kuengage, haushaye. But okuroko yemuchato. Unoshaya nokupinza muna 12 okuroko. Unenge uri pakotatu kotata. Mapromises achiitwa zvese zvichirongwa. But kana yangu vekuti zvichiitika zvakanakira upenyu hwako. Ndo zvisipo. Ndimonero riri stubborn wena. Unosiwa nevanhu uchinzi wakaingenja, wozosiwa neakaingenja wacho. Wotozodemba kuti ringi yacho akambondipira iye engagement nokuti yakaita kuti vamwe tsano vandisiye. But ndokuzosiwa neakakupa ringi yacho iyo. Kune mweya wekotatu wekuti unombotakurika zvako. Makisa anokupa, mahaga anokupa. But yekuenda kwatete ndoya achiri kugaya namanje. Zvakawanda muupenyu zvatatsvetwa nevanhu nekuda kwekuti vanhu vanoneta. Ende vanhu vanoreva zvimwe zvinhu vasingarevese but vachingoreva zvavo. Vane nyaya dzavanotaura dzaunonzwa kuti yes, ndo mashoko andinoda kunzwa. Pane pavanogumirawo kutsveta vokusiya. So murume uyu haana kungouya ega, ane type yakamutakura. But type yaimirire time yese 38 years inewe nokuti vane zvavo zvekuita. Savakangouya naye vakamuti tsano panopora vanhu ndepano iya yakwe. Munoziva here kuti nhau yekunamata tine zvatinoitirana sehama, but pane zvaunofanira kuita sedunga munhu kuti unamate Mwari. Nokuda kwekuti tine zvatinobatsirana pachechi sehama, but kana yaye kunamata Mwari yakuda kuzvipira kwako. Mutumwa ataure nemunhu anobvongodza mvura chete. Iwe wafanira kuziva the right action. You must apply the right action. Akabvongodza mvura anodzokera. Saka nyaya ndeyekuti chiregawo kutangirwa. Saka isha handina munhu anondiwisira. Unomuwana kupi mimese mune maproblems. Upenyu hwatiri kurarama nhasi kana wakaisa trust yako mune umwe munhu, I'm sorry. Waunoisa trust maari ane dzake unyaya.
Unoziva kune vanhu vokuti unofunga kuti ari kutsvinya, ukamukumbira imwe mari sobva kuti handina kana sendi, but uone anenge aine imwe mari, but palevel yelanguage yake anoti handina mari. Iwe unoziona kuti shoma yaainayo ndo breakthrough yangu, but unonzwa achitoti mari iri kunetsa. Mumwe nemumwe ane nyaya yake nenhamo dzake. Level neclass yekusiyana kwenhamo unofungidzwa kuti pamwe vari right, havasi right, vari zviri kutovanetsawo. So tarisiro yako ukaisa muvanhu, unongoramba uchingoti handina munhu. Nzvimbo yaari Bible rati yanga yakazara vanhu, asi anoti handina munhu, kushaya munhu pavanhu. Rega ndikudze ndimboenda imwe engo so. Population dai wakamboitsvaga statistics dzayo, uchoti pamwe varume unotosvika 4 billion. Pa 4 billion varume hauna anoroora iwewe. Uri kushaya munhu pavanhu. Ukaenda pakampani pakanzi no job, ukadongorera mukati, mune vanhu vanoshanda mu no job. Kuda kuti unoshaya basa pabasa. Ishe handina munhu angandiwisirawo kana yabvongodzwa. Ndiri kushayiwa munhu. Shungu ndinadzo. Ini ndikazodawo kupinda, vanhu vacho havana tsitsi neni. Kuna anetarisira kuti ndingachaita something. Ndingachaita something. Ndoda kuzobvisa tarisiro uise muna Kristu. Nokuti chakapa Jesu kuuya panzvimbo iyi, aiziva kuti kune type isina vanhu yakutodari Mwari chaiye. Bururu yako ikashaya Mwari, vanhu chaivo havachakwanisa kumira newe, nokuti naivo vane nyaya dzavo. Panyika pane maprinciples ekuti vanoavoida chinonzi tsitsi, idzo tsitsi nyangwe dziriko. Bible rangu ukaita research uchazviona kuti price ye 2 kg white sugar kuna minister ndo price ye sugar iyoyo kurova. Panyika pari stubborn. Maprice ari maokei haanei nekuti unogara kupi, unoshanda kupi. Pari stubborn zvekutodaro. Havana tsitsi newe. Zvauri kutarisira uchiisa trust muvanhu so kuti ninga akazodai, pamwe zvedu zvinoita mushi, ninga akazodai. Munhu iyeye anenge iwewe. Zvako zvikatoita unofunga hama dzako. Saka izvo zviri kuchema kuti vanongotora hama dzavo, tovabvisa toisa iwe uchatora vatorwa here. Handisi kuona takafanana here. Vari ngotora hama dzavo, vari kusumudzirana pachavo, tovabvisa toisa iwewe, toona uchitora vatorwa tidzidze. Ende ukatodaro paunoenda kumusha vanhu vanoita meeting newe kuti uchiri right here. Anatsana hasi kushanda uri ngotora vanhu kutaundi. Your trust and your hope kana iri muvanhu, makore anopera. 38 years chaari kuchema nacho, handina munhu. Hapana vanhu here padziva varipo, vane nhamo dzavo. Saka iye akauya nepekurarira, saka iswera akatorara zvake. Right place, but haasi kuparticipate or to do the right thing. Kupinda chechi chinhu chekutanga. Chechipiri chinochinja upenyu, hakusi kupinda chechi. Kuita zvinotaura shoko raMwari uri muchechi. Ukasaziva zvinoitwa, kune unoti aiwa Mwari ndimwari weminana, vanoita zvinhu ichokwadi ndimwari weminana. Besides my miracles, is also a God of principles. Shoko rikatoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari, ukasaroora unofunga kuti Mwari akakunyepera. Pane principle yekutoroora uve nevana vakavimbiswa naMwari. Yawakamirira kuti Mwari vachaita, ivo vakatomirirawo kuti uzive zvekuita. Saka uchinzwa achiti vanhu vangu vaparara, kwete vaSatani. Ndakati vhesi inorwadza iyi,
kuti Mwari anotobvuma kuti kupararawo but timu rangu iri. Ichi ndo chikwata changu but chiri pama 1. Application inzwa kuva ne prescription. Ukasatenga mishonga yo ukanwa prescription hairape. Kuva ne manual inenge shoko raMwari woregera kurirarama nekuri applya ari kuchange life. Nokuda kwekuti iwewe semunhu you must know what to do. Kuna zvinhu zvekuti Mwari havachaita nokuti vakaisa a system yekuti zviitike. Mwari vakasika munhu ndokubva vasika Adam na Eva ndo mazita andinawo. Timu rese riri apa rina kusikwa iri kuberekanawo. Creation ne reproduction zvakasiyana. Yawakamirira kuti Mwari itai, wadi kuita research kuti iri kuma miracles here kana tiri mukuitwa neni semunhu. Mwari vasika miti vakaisa shoko, a word of command. A seed to produce after its own kind. Mbeu ichabereka maringe rudzi rwayo. Kurati miti yatanayo iyi haisiriyo yakasikwa, iyi a result of reproduction. Iri kubva pa system yezvakasikwa. Pamvura paBetsaida yakabvongodzwa, haupore nekuti yabvongodzwa. Ino unopora nekuti wapinda. Manje yakabvongodzwa hainakidze. Vanhu vanoenda kuchera mvura kutsime kana kudziva vanomirira mvura itange yasetla so. Because yakabvongodzwa ine marara. But mumarara imomo ndo mavigwa healing than mumvura yakanyatsochena mushemushe. Saka uchanoti rausingade rinenge rine marara rinotoshora ndo rine nyaya dzacho. Rawakada ukatenda rakusvitsa pauri apa. But rinofanira kukubvisa ipapo uchienda mberi ndo rawakati makei. Because rine marara so. Ini kuchikoro ndaivenga ticha irova stereki. Because kana uri mwana mudiki unenge uchingoti tirongorohwa takamakwa hatifarirwe hasi right. Ndakura kudai ndinodemba dai ndakarohwa pamwe zvaita better because life ya life iri stubborn ka. Ukasarohwa kuchikoro future inorova munhu iwewe adzimai vako vana unokwadzisa vanhu vakawanda. Unodemba kuti dai vakangondirova mbichana. Isu nekusagona manje. Pakurohwa ipapapa pane kuti uimprove uverenge. Waivirikidza mashoti ekupfeka mukati. Ndaienda ku defensive kwete ku reproduction. Ndakavhara shamu but urova uvhariki. Kana wadofo kana ukapfeka mashoti nhamo inopinda. Kudati ndakava dofo kusvika pa level yekuti ndakatadza kuziva chekugadzirisa. Ndikaenda area isiriyo. Anenge mukomana zve. Arambwa nemusikana kunzi hauna mari. Anobva atsvaga mumwe musikana, tsvaga basa. Iwe yarambirwa uri kuiziva here, hauna mari iwe. Hazvina kunzi hauna rudo. Zvanzi hauna mari kwete rudo, rudo unaro. Yakabvongodzwa iyi ndo ine nyaya dzako. John chapter 9, Jesu akapfira matepasi akakanya ivhu akaisa meso ebofu. Hama dzangu munozviziva imimi kuti mavhu ari sensitive kumaziso. But kune healing inenge kutoshorwa. Saka uchiona rikaparidzwa rinokutoshora unobata maziso haudi jecha ripinde. Yakabvongodzwa haisi favorite yemunhu wese. Tomira kuti inyatsogadzikana so. Tine type yera osa Moses wapiwa instruction na Mwari. Taurira vana veIsrael vaise ropa pamadoo. When I see the blood I will pass over. Ranga rakareruka vhangeri kumunhu ane makwai yake 3 or 4. Achangobva mukutenga nesona kumukirwa. Kuti bishop anoti rwisa ndodzora kumashure. Wani iro riri. Gamba nyau ndeyekubuda. So ukaziva value yekubuda. Auchengetedze kagwayana racho.
nokuti ukarichengetedza uri kusara. Ndopanati varume dai takaita kamukarisearch neunderstanding ine madzimai so. Madzimai ukanzwa achiti kuzvara kunorwadza ichokwadi, but havasiye. Achitopedza kudaro unoona next year ari kupusha so iri timu iri mune muchirevesa here. Vane value yavakarespecta yekuva nemwana than period yepain vari mulabor. Vakaisa value pa end result than the process. Yakabvongodzwa ndo yako manje. Ndiri kuti kudi rausingade dai wamboedza kurida waona. Unozva Mwari vanonzoziva zviri sensitive kumunhu vanozviziva. So tona kana vakumbotara zvemari muBhayibheri so vanoti ndiedzei kwete ndipei. Ndiedze kutoda muedzo chaiyo. Kutonyorwa vhesi kuti vanhu ava vakapa mari munonetsana. Musavati ndipei, iti ndiedzei. Ngatitei zvemiedzo pamari ava. Timbopuruvhana kutendeka. Why? Because inyaya inotoshora munhu. Vakuru kana yabvongodzwa, vamwe ya too smart, munomirira kuti isekle. Yeti yakabvongodzwa iyi, yakatakura chawakainga pano. Sa unoramba uchingoti Mwari dai vatirangarira pano, why hausuda kupinda mvura yaisi kukuitira zvakanaka. Wakanamata ukati Mwari ndipei mujaya anondida, ishemere chindirangarewo pa ishemere chimwari. Ndokubva yauya yakabvondoka mvura. Hautondinzwa iyo. Yakabvondoka haisi right mvura iyi. But unochengeteka apa. Akuudza kuti apa pore munhu ndiani. You are too smart for that. Oza mukadzi weSamaria chinomupa kunyima Jesu mvura patsime. MaSamaria neMajudha haadyidzane. Iye anotodawo Mesaya, but auya ari wrong side. Anototakamirira Mesaya akauya achatudza chokwadi chese achitaura neMesaya akauya kuti tinomirira. Why? Because wauya uri wrong side. Yabvondoka mvura yacho auya ari muJudha. Osa pane nguva yekudai Mwari atibatsira. Tine zvatakavenga zvatisina kugamuchira. Zvirizvo zvakatakura ropafadzo yemunhu. Havasi kupora nemvura yakachena vanhu ava. Havasi kupora nemvura iri right. Vanongopora bedzi kana mutumwa auya aibvongodza. Zvino kana makambowira munhu aiva nemhezi ikabvongodzwa una makwate mhezi arimo imomo inosemesa. Kana makambowira ngane mapere mbudzi ikabvondorwa une zvaunoona zvaunodai yasetla tanyatsopinda. Season yako ikakwana unofunga kuti haisiriyo because inouya yakatakura marara. Vakuru tine evhangeri ratinoda, but iye ane evhangeri raanoda kuti tide nokuti rake rakatinakira. Osakana munhu ari mwana mudiki anda zvakangonaka so haakoshese value yekuti zvinopera sei. Sachona medical mishonga inorabiswa vana inotapira. Yevakuru inovava kusikumakwa. Kuzikanwa kunzimikana mukavaviwa muri kutozvati pada kupora munhu. Ava apana vakangonzwa zvavava vanorega. Havakoshese kupora kwacho. So udiki neukuru unopa difference pakuremekedza zvinhu. Yakabvongodzwa haifarirwe nemunhu wese. Saka umwe munoita makore akawanda. Why? Because parinoparidzwa kudai unonzwa kuti vanga varova mushe, but area idzizi vanotikuvadza. Ngava-understand economy yacho, ngavaone nyika yacho mamirira yakaita. So it's not the right season inokunzira zvinhu, but the right understanding in any season. Yakabvongodzwa iyi haisiye munhu wese. Kune type inoti ikatarisa kuti kana haisi right, it's not smart. Rega itimirire mvura kwayo kana yanyatsosetla. Zvino mutumwa anenge adzokera. Paanongouya akaibvongodza kudai so paakuda vanhu vanozvipira kuti tiri kuona zvinosemesa mairi but ndikapinda upenyu hunochinja.
Munoza vabereki vanodai kana mwana asina appetite achiramba kudya vakatenga chingwa chavo vanoisa jemu nemajerini kacombination ika kanotapira zingaiti vari kuitira kuti mufana ave attractwe nechikafu but mwana manje asina dzinodhonza mushi anokiriya jemu nemajerini odzorera pisi purpose ndeyekuti murove chingwa tsano saka uchaona kuti dzimwe nguva taapa level yekuti tine ratinoda rinotitapirira but nyaya ndeyekudya chingwa chinova shoko. Yakabvongodzwa inoshanda but zvakuda munhu ati kurei azive kuti kusemesa marara ayo kubvongodzwayo but ndonyaya ndakagarira pano. Learn to value zvinotaura Mwari nyangwe zvisiri favorite yako nokuti iye akatendeka zvaari kuunza ane chinangwa neupenyu hwako. Ishe handina munhu ndosaka Jesu auya. So Jesu paanouya haashandise the old process. Old process yemutumwa inosiyana neaituma mutumwa. So Jesu wauya ari kutaura nemunhu unoda here ya choice. Ufunga chinonzi choice chiri more powerful. The devil akamanipulate pfungwa dzako unoita ma wrong choices. Tine vanhu vekuti handizvo zvaanoda zviripo but akatrainwa nemweya yechina kuzvigamuchira. Une gorera ucharwara ukaenda kuna chiremba haupiwe mushonga uchaudzwa zvimwe zvinhu zvekudya. Pane chikafu chauri kushota kwete kuti haudya uri kudya zisirizvo. Why? Because wakatraina mind kuti kudya chikafu pane chimwe saka hausati wamona kuti munhu akaenda kuchipatara handizoti inenge medication mabanana maapple zvinotozikanwa kunzi ari panze apa haite izvozvo. Mutumwa zvaauya haasi kutaura nemunhu but Jesu paauya ndoyandadira Jesu manje anoziva maluza ndadambo achinja amboitawo number 1. 38 years no testimony but pakauya Jesu ndiyakaitawo number 1. Yandinomudira ndiyo imanje yekuti nyika yakakwandareteka kuti uri ku number 38 iye akataura newe mushe mukawirirana unoitawo number 1. Ende Jesu achitoziva kuti type yako nezvekudhaivha mumvura umu zvinokunetsa saka haunze process yakakuruzisa nguva dzese. Anongoti yako yareruka manje simuka ufambe. Asi mubvunzo wanga uri wokuti unoda here kupora. Indaiti mubvunzo uri valid here munhu auya kuchipatara anotoda kupora but sei Jesu achibvunza munhu akauya inyaya yekuti zvawakauya nezvawanga wakuita wauya zvakafanana nekuti haudi. Unauya kuzorarira kuno kwaunoziva kuti ukatorara hazvibude. Kunyika wakabva ukauya muchechi yaKristu but zvaKristu zvacho hauite saka unoda here kuchinja upenyu. Inzwa yekunamata zvakareruka ndezvekudai so. Learn to practice. Vanotaura chirungu vanoti practice makes perfect. Unoziva kuti kune munhu asingagoni kutakura munhu nemota kumupa lift achiuya kuchechi. Kune vanhu vakugona kupa mumwe munhu mota. Gepi racho rakakurisa. Iwe kuti munhu angoti 1 minute ndifone nefoni yako haugone. Kune vanhu vakutotengera munhu foni yacho. Gepi reupenyu ipapo rakakurisa. But handisi kuti tangira ikoko. Practice from small things. Varume chinochinja upenyu mukunamata action than tears. Prayer attracts God's attention. Action attracts manifestation of a blessing. Ukachema ukanamata vanokunzwa but chinoita kuti vakupindure hakusi kuchema. Ukachema vanonzwa. Matthew 6 verse 6. Kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare musuo. Mwari anoona kwete anonzwa. Kurati pawapinda mukati umu do will reward you. Reward iri connected net doing not crying.
wachema nguva refu life haisi kuchinja indava. Tarisa ku action side. Baba zviratidzei nokuti munoshamisa vachakukwenye nowo unoshamisa unzwe. Key yekuchinja life mukunamata action. Vakuru kana yabvongodzwa vari machuwa vane ine zvavari kuona kana zvikasemesa vanoziva goal kana purpose kuti ndikangopinda izvi ndinopukuta zvikabva izvi but upenyu hunenge wachinja. Vazonyanya tichida kunamata so but dzimwe nyaya vanodzinyanya. Iyeyo adaro ukanzwa kuti abuda chechi ino kwaanoenda kwacho anotakura bhaibheri raishandisa kuno. Saini yekuti ndine nharo danonzwira kuseru. Aiwa kana pachitivaridzwa risiriro vachivhura irori kokwawa kuenda wadi kutenga nyowani. Ndinzwe bururu. Unozowana achitaura so. Takaita independence kudhara but ndatisi kubudirira. Takaita independence kudhara hatisi kubudirira. Ndakati problem English. Independence hazvireve prosperity. Zvinoreva to be independent from the oppressor. Hausisina anokudzvanyirira. Saka pasina anokudzvanyirira ukava lazy namwe inokudzvanya. Haitye independence. Saka uchiona kwakavakwa majeri takaita independence. Isaini yekuti kune type inofanira kutosungwa isi takasununguka. Vana vagute nokuti vapinda Kenani. Vanoguta vakanorima muKenani. Tikakunamatira basa ukariwana ukasabata nguva kubasa unodzingwa basa remunamato. Hauti andoenda kupi papa ndezvima declarations unoenda. Murau kana kuti principle yepanzvimbo ukaignore unoita 38 years. Handina anondiwisira. Une munhu wawakatomirirawo zvako. Ndiye achazodai pamwe pachazoya anozodai panouya anozodai. Vanhu vane nyaya dzavo. The blind, the lame. Vane nyaya dzavo, vane ma-issues. Imagine kuti bofu rangonzwa kuti mutumwa uya arione rinoita makore mangani riripo. Asinganzwe mvura painobvongonzwa hazvinzwe. Saka kune type yanga iri pa disadvantage. Nyika iri stubborn ukashaya Jesu. Kune dzimwe nyaya dzauri disadvantaged kudhara kwete by choice. Because vanoroora kana uchichaga akati nakei wegotozati atoma wanako. Akomana chawanenge vanototarisa fesi futi. Yochiti but chikuru moyo havatarise moyo havana x-ray ka. Moyo wanoona kupiwa. Kanenge karafu bandatu bate ingwe yandiri kuya nayo so. Aone mBible mune mwe mudhara akazoita madhiri anoti mwana wangu aroorwa. Jacob auya pamba. Jacob akasarudza munin'ina mukoma aripo. Hana basa neage unosara uri mukuru. Baba ndokubva vaona kuti mwana wangu muombe uyu pakudiwa madhiri kukangovira chete. Anororeka usiku. Fair maskata atorwa. Labani akazvironga manheru. Okay, that's good. Church ndinzwe. Mvura yakabvongodzwa haisi favorite yemunhu wese. Inosemesa inobohwa. Vanochera mvura vanomirira kuti tange yambosetla. Tine zvinhu zvatakavenga tikaignore. Saka tiri patira. Maybe panofanira kuya munhu ari powerful ambondinamatira. Kubatwa musoro nekubatwa mukati memusoro zvakasiyana. Iwe munhu chaiye paanotoberekwa 1 anotanga abuda musoro. Sign yekuti panyika pauyo usati wafamba funga unofambiswa nevanhu. Vanokupinza bhizi uchingompeya. Paruda brain panyika pauya. Wakabva kare uchiignore yakabvongodzwa. Wakamirira right.
maSamaria nemaJudha haadyidzani. Ndiye Mesaya wamakamirira uyu. But problem yako uri kuona muJudha usi kuona Mesaya. Saka kwauri nyaya dzako dzatobvongodzwa ucharamba wakamirira. Padziva pane nyaya. Mutumwa ari kuburuka hana zita remunhu kuti iwewe tanga. Action yako neshungu dzako panzvimbo dzinokupa results. Yabvongodzwa haasi kupinda. Ati kuna Jesu, ini Ishe ndiri kutangirwa. Kana uchitangirwa mina ndikupe dhiri manje. Garira mumomo mudziyo. Osa pamwe pacho hauna problem yekuti wakaroiwa. Hatisi kudhonza mushe. Ukaroiwa unodarika zvauriri. Haunomboroiwa iwe. Vanhu kumusha kwedu vanobata-bata. Aiwa, hatisi kudhonza mushe. Iwe, Mwari ndo vakati let the birds fly nanhasi ostrich haibhururuke. And it's one of the birds. And Mwari havarevi nhema. Sai ostrich isiri kusumuka. Vhangeri rakafamba rekunzi shiri ngadzisimuke. Ishiri kai. Inokandira mazai manhenga inayo. But ukaitarisa inokupa clue kuti sei isiri kusumuka Mwari vakataura. Ostrich every part yakakura. Chidiki pa ostrich. Dzikasadhonza musha apa asumuke munhu apa. Dziva iri harina mafavorites. Rinoshanda nemunhu maringe shungu dzake. God is not a respecter of persons. Anoshanda maringe shungu dzinedunga munhu pazvinhu zvaMwari. Saka uchiona kuti Bible rekwaAmerica ndo Bible rekwaMutare. RekwaAmerica pakaparidzwa giving, even kwachigodoro vanorwa giving, havatapudze mapeji kuti munowakuwadza aiwa zviti maprinciples ari stubborn. Ikabvongodzwa unopinda here kana unomirira kuti ite zviri right. Une type yevhangeri raunoda so. I remember ndichiparidza parank one day kunonzi kuwadzana. Ndakashedzera kuti mbavha dzipinde ushe hwaMwari dziri mukomana inu wadoro ari pasaidi pangu akati vataurire vari kutibira. Zvipfeva zvipinde ushe hwaMwari zvikanzi vaudze vanotipa zvirwere. Kuzoti nevanodhakwa zvikanzi wakutivhara manje. Ikabvongodzwa hauri gamuchire but ndiro. Success is attached to discipline more than to gift, and I'll give you an understanding. So uchiona munhu ane chipo chebhora anoenda kutraining, iye ane chipo kudhara. Anotrainere chipo chiripo. Success is not demand a discipline more than gift. And I'll give you an example. So, aitungamira Israel kuhondo. 1 Chronicles 12:2. You know, Saul was a Benjamite. Nehama dzake. They were gifted in throwing stones, either with right or left. Vaiva nechipo chekukanda matombo. Rudzi rwaBenjamin, hama dzaSaul, first king of Israel. But akakundikana kure aGoriati are gifted. Pakatozouya David asina chipo ichocho. Talent is not enough. So uchiona team yebhora ine n'anga. Varazati vakomana vane zvipo but mboendai kwaSecurity nzwa zvinofamba sei apa. Patsime apa pane nyaya ikabvongodzwa. Rakabvira kare vhangeri kubvongodzwa. Dai life yakachinja kudhara. Osa kune mwe nhamo ine munhu yekuti naMwari wacho anovhunduka kuti nanhasi. Why? Because zvinochinja upenyu zvakatouya. Mikana ikauya, Bible rangu rinoti time and chance are given to all. But knowing the time and your chance, it's not easy. You need the grace of God. Mwari vakupe meso emweya. Lori mukana wa Joseph wekurangarirwa
wakatouya achiri kujeri, vamwe vasungwa pavakarota, akarapandura hope dzevanhu vasingabhadhare. Ndo vakanotaura zita rake kuna mambo kuti zvigobhadhara. Saka mukana wako wakauya, but wakati ava vana nebasa resa. Kune murume akanamatirwa katu naJesu wamasimba ose. Lazaro akangonzi come out, akauya. Pana aiva bofu akanamatirwa zvanzi uri kuonei vanhu kunge miti. Ndokubva anamatirwa futi. Haasi kunamatirwa upofu, maonero. Nokuti anoona vanhu semiti, akanzi enda unotema miti, anotanga newe. Ko rumwe muti wacho ka. Mwari vakanzwa munamato wako, Mwari vakaona uko wakauya kuchechi vakakugamuchira, but pano pane nyaya, nokuti dzimwe nyaya dzacho kana dzabvongodzwa haudzifarire. Une favorite dzako, une zvaunotodawo iwewe, but chinzwa ka chida zvaanoda usangane nezvauri kutsvaka. Saka uchiona pana John chapter 2 waini yakashota pamuchato. Jesu haana kuti kuvanhu tsvagai waini, akati tutai mvura. Vatuta mvura vakapa mukuru wemutambo ikava waini. Waini yako ikavigwa kumvura, hauchere mvura iyo. Because hazvipindirani. Unoti dai taivapo pakana waini yapera, Jesu oti tutai mvura. Taimukwenya kuti ishe pamwe hamuna kunzwisisa. Hapana kushota mvura. Porodiyo waini now. Dzimwe nguva rinenge haripindirani nesituation yako so, karinotokurwisa. Endakazvoda vhangeri rinokurwira kazhinji, ndoraunorwa naro. Mozisi aberekwa kuti achiburitsa vanhu, ndochinangwa chaaberekerwa muEgypt. Aburitse hama dzake munhamo. Chitarisa zvakaitika. Hama ndo dzakatanga kudzinga Mozisi muEgypt. Akatanga kubuda muEgypt, havasi vana veIsraeri. Ndi Mozisi. Anzi wakauraya muIjipita, tinokutengesa. Mozisi akatiza vanhu are supposed to help. Why? Because sometimes zvinokubatsira haisi favorite. Handizvo zvauri kutsvaga. Imagine wavharwa mari dzako kunyika, wauya kuchechi, raparidzwa kuti Mwari anosimudza marombe, upenyu hwako hunochinja. Unoziva kuti kwandauya ndiko ka, nokuti uku ndakabirwa mari dzangu. Rapedza kurohwa iro ronzi chiuyai nemari yamuinayo. Unoziva kuti vakundipedzisa. Unoziva kuti vanhu ava tsitsi chaidzo havana. Kutopoterawo kuno kuzokuti zviite zviri nani, but shoma iyo yakutoenda. Ikabvongodzwa, you resist. Makore adhonza hazvireva kuti hausi padziva. Type yemvura yacho haisi favorite. Rawakavenga ndorine nyaya dzacho. Rausingafarire ndorakatofanira manje. Mwari ndibatsirei, ndigamuchire nyaya dzandinonurwa nadzo. Jacob nemutumwa usiku hwese yaiva fight. Zuva rabuda ndo paakabata mutumwa. Handikusiyei kusvika mandiropafadza. Saka fight yanga iri yei. Kana uchiziva kuti tinokomborera wambondihedherei usiku hwese. Bhaibheri rangu rinoti they wrestled. Kurati mutumwa akadzokera kudenga akanoudza Mwari kuti panyika panorohwa munhu. Mutumwa akatoenda wane zviviri zvitatu zvibhagera zvaakanzonzwa kuti tiri vekudenga yedu pati panyika pari kurohwa munhu. Fight usiku hwese. Zuva raakubuda ndo paanoti handikusiyei kusvika mandiropafadza. Kurati munhu akashayiwa chiedza, akashayiwa light, akashayiwa revelation, anofighta blessing. Denga parinokurwira, unofunga tokurwisa. Iye akomborerwa nemutumwa. Chaakabva achiita ipapo, haana kubva aine zvinhu zvaakatakura paakanzi you are now blessed. Bhaibheri rinoti akabva ipapo achikamhina achitadza kufamba. Unokomborerwa zvokuti unopisa tsitsi. Imagine mhuri yese iri the side of river Jacob, achisvika kumhuri yake kana adzimai vakabvunza kuti ndaiteti Jacob ko indava kuti ayo takomborerwa. Unoziva kukomborerwa kwacho unoda kutotsanangura zvakasimba. Bosi anenge mapro. Saka uchiona vekunyika vanokunzwira tsitsi. Kana yangu vaya kutoropafadzwa kwako, rikashumirwa rinokuropafadza, nyika inenge inokunzwira tsitsi. Kuti vakukuvadzwa manje.
Ndazonzwa mumwe achiti kuenda kuchechi kupfumisa pastor. Ndikati kana uchipfumisa pastor, imbomira kumupfumisa imbozvipfumisa kweunozvimakirei. Hauna kupfuma kayo. Andu unopfumisa mufundisi, chimbomira imbozvitanga iwewe. Wega saka haurisi kurevesa. Unopeterwa mari yako, unoitwa murombo, asi wakauya uri mene. Iwe imboita research mbichana so. Mavhu akaiswa meso ebofu, rikanzenda unogeza kuruzisilomu. Usafungidzira kuti kaactivity kanonakidza. Wese ari muroad, ane vanhu vakatosangana nawo. Vakabvunza kuti ko ndiani akudai? Woti Jesu weNazareta. Unenge unoenda kucounseling kuti unomuziva mushere Jesu. Haana utsinye kusvika level iyo iyi. But Bible rinoti wakaenda akandogeza akadzoka achiona mavhu ari sensitive kumaziso, but pane panoshandiswa zviri sensitive kuti meso achiona. Abraham paanonzi naMwari uya kugomo nemwana wako ndipese chibayiro. He was a great secret keeper, that's why he was successful. Imagine achibvunzwa naadzimai vake kuti makwenda kupi? Ondirumbo nocheka mwana. Onza 9 months munodzienda muchipenga nechechi. Labor unoiziva iri mudare. Kungocheka zvako. Naiye mwana akabvunza baba, moto ndauona banga riripo. Chibayiro chiripi? Haana kunzi chiri kutaura ndicho. Aiza chinotiza. He was a great secret keeper. Unoti aimbata mfana eyu. Iyo chakaita kuti atokwidzawo gomo, anga asina kuudzwa nyaya yacho chaichai. Sadzimwe nguva nekuda kwemazera, pana unoda kutombowanzirwa. Kusvika akura, akugona kuzvigamuchira kuti yakabvongodzwa hayo ine marara hayo, but apa ndosimuka. Ndikaignore ine marara, ikasetla zvakanaka, makore anenge achiwanda ndiri pano. Hakuna munhu anonakidzwa nediscipline. But munhu wese anoda kuva successful. But success is attached to discipline. Zvakanaka zvaunoda kuachieve mulife, zvinoda ka dedication kuva attached to discipline. Kurambidzwa zvimwe zvinhu zvaunoda. Imagine kuti vanhu vakaluza garden nekudya mugarden. Kushaya discipline kwekuti vandidya yese, siyai uyu. Vasati vapedza yese, vari kuda iwoyo. Ndopana kuti munhu iproblem. Wakaroora akabvisira mari, havana kana 3 years, atone small house. Tsano, wakatenderwa muti ndeuyu. In fact, mugarden makaita problem ya Pastor Snake pawakabvuta mic. Bozi vakariparidza kunge vari kuunza deliverance kuvanhu. Kuti muri kubatirirwa mani, kiriyai mugarden rese. Haunodzvanyirirwa. Munhu ngaasununguke kudya igarden renyu. But aguta vakasangana panze. Inofa yakaloda. Zvimwe zvinhu zvakanaka zvina kukunakira ufunge. Handisi kuti zvakaipa, zvakatonaka kuti uve neIphone, but kwairi kubva nako kumanje. Ukatodaro watouraya munhu, watobvongodza. Because handizonzwa kuti he is my guy. Indakati chinhu chiri more dangerous mazuva ano, hakusi kuvengwa, kudiwa. Mamwe maBP ane vanhu, inyaya vanhu vanodanana nawo kwete wakavamaka, vavanotodanana nawo. Ndo vari kutopa maproblems esa. Ukangonzwa inda ichikuruma mushetu, ndo iri mukati ende iri kudzirwa newe. Haurumwe nekure. Kudiwa kuri more dangerous. Unodiwa zvekuti unopesera wane problem nekudiwa. Izvo zvanzi ndisendere data, atone stress izvezvi. Kudiwa zvekuti unopesera wane problem. Mukuru yakabvongodzwa hainakidze. Haisi favorite yevanhu. Hakuna munhu anoida. Vanhu vanongona tokudzasiyana nazvo, things are not okay. Bururu kana chiri chaMwari chinhu ichi, chinogona kusanakidza vanhu.
but ndinoziva kuti ndikachiita mukutendeka kwake pane blessing iripo apo. Ndaimbogara nagogo wangu kudomboshava kumusha. Vaiti vakarwara vaitaura statement raindinetsa. Vaiti dai ndikanopiwa majekiseni. Kwete kubayiwa, kupiwa. Ati muchemberi anotoshuwira kubayiwa kwacho. Ndikazodiscover kuti aiwa kukura kwavaudza kuti hakusisiri kubayiwa kurapwa. Vana vadiki vanobayiwa, vakuru vanorapwa nejekiseni racho. Sachona kuna anotorida. Zvava nemhiripirika. Mhiripiri kwana vadiki inovava, kwakuri inonaka. Sachona vanotoitai kutenga chaiko. Anonzwa ndikaishaya zviite mushe. Kana munhu amachuwa akuziva shoko raMwari nekutendeka kwaMwari, yakabvongodzwa yaanoipinda. Aya makore awadhonza zvino kuti haisi kubvongodzwa. Ikabvongodzwa unoona sekunge hausi kuitirwa favor. Success haisingori patalent or pagift. It attached to discipline. Discipline haidiwe nemunhu wese. Vamunoona vakasimba munoti mamonya vai. Vanhu vanonorwadziwa kujimu kunorwadza. Ukangofunga kurwadziwa unosimba, ukaignore unotongoramba wakadaro. Hazvinakidze, but ndo mune product yauri kutsvaga yacho. Dai Mwari atiwanira nyasha. Makore atagara muchechi anofanira kusvika paanokurwadza kuti batinda. Iyo rinoti kudii Bible? Mwari unosumudza marombe kubva muguruva. Samubvunzo ndokuti asi unorema kani? Warema zvokuti Mwari akukutadza. But andakadiscover anosumudza marombe kubva muguruva, but ijutire rombe kuzunza guruva racho. Noti kwauri kuenda kwacho haridiwe. Wabviswa kuguruva, hauna kubviswa guruva. So kubvisa guruva idiscipline, kubvisa zvisingadiwe ikoko. There's a role to play pa success yako ne blessing yako. So Jesu akauya ipapo nokuti aitoziva kuti kune imwe type yekuti ndikasaenda ikoko inofira ikoko. Ndopandoda kuti church ive naJesu manje. Kune type yekuti ikashayiwa nyasha dzaMwari, kungwara kwacho hatina. Kurongeka kwacho hatina. Zvokuti tikashayiwa nyasha dzake hapasimuke munhu. Oza upenyu uri stubborn kazvekudaro kuti kwawakaberekerwa kwacho problem. Iwo wacho kufunda huna, hama huna. Unoona uri kuma negative akawanda. Pakashayika Jesu hapasimuke munhu. Bozi kana kuti vanhu vakubatsire hauna hama. Saka Jesu akauya ipapo ndokubva ananga kune iye senior we38 years. Mvunzo ndokubva ati unoda here kuti you must have the willpower, the drive in you kuti ndaakuda manje kuti upenyu hwangu huchinje. Hongu ndapinda church, but I need to do what can change my life. Saka Jesu akabva apa munhu assignment, carry your mat. Haadi kutakura mat auya kuzopora. Chiri kudiwa naJesu ndechekuti takura mat. Isha anoitakurirei. Akaisiya vamwe vanorara ipapa vakachona futi. Bochamuuraya muchinda uyu imeti but pa right place. Pandapedzisira kuverenga pati, and that day it was a Sabbath day. Raiva day rekuzorora. Jesu ndokubva ati takura. Why? Nokuti akasimuka atakura meti anozorora paurwere. But akazorora according to the law yeSabbath anoramba ari murwere. Saka vakamuona vakati iwe watakurirei meti, havana kuti waporerei. Vanhu havadi kuti uite zvinotaura Mwari. Vanoda kuti upote uchitaura kuna Mwari kuti aite zvaunoda. Watakurirei meti. Jesu ndoyaamuudza kuti takura. Havasi kuti waporerei. Vari worried kana wakuita zvaanotaura. Why? Because ukaita zvaanotaura, life yako inochinja. Imwe favor yekutakura meti. Meti reminder yekuti ukazofarisa, ukazotarisa meti unodzikama. Munhu anofanira kuva nereminder mulife. Kamwe kakudadaka unoita kunge wakafunda stereki. Oda kupota uchiyeuchidzwa. Kunzitsana muri wepromotion ka. Unenge wakutofaya vanhu kubasawo. Kunge pakatonzi fundei. Unokanganwa. Dai asiri Mwari. Hawaipa sviko pawakasvika apa. But une problem yekukanganwa. Hauna reminder. Ndakuunzira meti nhasi.
wati farei imbocheuka pawakabviswa uoni. Ndakamboshanda pamine underground kune imwe mine kukwekwe yandiTiger Reef. So whenever I go to Bulawayo kana Gweru, sometimes ndinenda nefamily nevana, so tinombopfuura nepamine pacho kukwekwe ndichinoratidza vana ndo pataishanda pa vana vangu ndokamba kandaigara vana vedu masaladi akavhunduka zvikanzi really, ndikati murili imo mamuna dedhu dai asiri Jesu zvake. Vedu masaladi like serious. Ngoti mazuva anzi atitongwe nemasaladi. Ndakavaudza ndikati mawati really imo makabuda munhu, but handira kubuda nekungwara. Waiva munhu vakasara ikoko ndi Jesu. Saka tikati farei toti munosha. Why hatikanganwe? Nokuti vanhu vanoda kuti usiye mate vada kuuraya kutenda kwako kuti ukanganwe Mwari. Ipapa zvaita upenyu. Tine vanhu vanoda kuita kumanikidzirwa, so kukumbirwa. Ngatiomberei kana, ngatiimbirei Mwari. Unenge wakanganwa. David wakajaivha adzimai vakabatikana. Akati nzwa dhiya ndiri kupesana nebhiti ndiri kuzviziva, but inini handisi kutamba zviri kuridzwa. Ndarangarira Mwari kwaakandibvisa. Saka handifanane nevanhu vandakaona pano. Isu tine mawiro atakaita. Kwakabviwa dai asiriye zvake, taikuuya sei? Dai asiriye Jesu, marriage hayaita iyi. Saini yekuti yanga isingaita dai asiri Jesu, anoona mukanetsana. Anoti type yangu but machembera mesi. Wrong type imomo. Asatambokudza asi. Tane ndakaita mistake. Unofira mistake imomo 40 years na mistake wako. Liyanga asingadiwe, asina runako saRachel, ndiye akatanga kupinda marriage 7 years ari mumarriage Rachel asati auya. Zvokutoti wacho akanaka aibvunza akati shatei kuti dziri sei dzimba asikana. Unotora manotes kutype isiriyo. Bvunza varefu vemuJeriko. Varefu vakaona Jesu. Mupfupa akaonekwa akahosta hosting team zakeyo. Dai asiri Jesu, sei wakarasa meti iwewe. But not ngatiitirei Mwari wedu unokanganwa zvaakakuitira nekwaakakubvisa. Wainyika ine zvayakakuudza. Isa meti pasi. Kuisa meti pasi kunzi usaite zvinoparidzwa, pinda chechi chete. Because anoziva Mwari kwaakamubvisa haamanikidzirwe, haafoswe. Mwana anoziva kwaakarerwa neanoziva mubereki kukosha kwake. Haamirire crusade kuti dzendai kumusha kani, rangarirai vabereki. Tineve kutoti tikasaparidza ahende. Antanga akangouzvizvaraika. Anoziva kwaakabviswa, asingakanganwe, haapushwe. It becomes a lifestyle to serve God. Why? Because He saved you. Usaisa meti. Carry your mate. Takura nowe yako. Why? Nokuti mukuitakura zvinofadza iye. Hapana pauchadzokera kuita murwere iwe wakasumudza mate. But ukaidzorera pasi ndaona wakudzokera futi. Dai Mwari atiwanira nyasha manirani. You know yourself very well. Makore mangani pa church. Yarambire ikuchinja. Iyo ukaona izwa. Murume ari pa Bethsaida 38 years asikuita. But zvaita kune vamwe saka aiti ndaitangira kuti panotoshanda but asikushandira iwewe. Ukanzwa muchechi muchitopiwa matestimony, isaini yekuti Mwari wacho ari kutomboita nevamwe muno kungoti newe hasati. Sachiita research kuti kwaini Mwari anondimakirei ingandopinda pano one. Kupinda chino one, kuita zvawakainga is another thing. Blessing ainene kuti wauya. Bvunza Peter. Vamwe vadzidzi pakabatwa Jesu Getsemani vakatiza. So Peter akasara akatevera. So ndaita pfungwa yekuti asi Peter is very strong. Ndovatende vatoda. Havaregeshe vachienda ivaripo. Ozoona vakumberi akunzwi mumwe wacho obva aramba ka 3. Anoteera kunorambira ikoko.
Kuchechi anouya kuzoramba zviri kutaurwa chete. Practice makes perfect. Dzidzirawo kuita zvakanaka. Kana yabvongodzwawo so, kana yabvongodzwa inoshanda mvura iyi. Ingano vamwe vaenda makore esa vachipinda mudziva irori. Kuuya kuchechi is one thing. Kuita zvawakainga is another. God is not moved kuti wauya. He is moved kana uchiita zvaanotaura pawauya. Prayer haisi magic yekuti Mwari vaite zvinhu. ChiKristu lifestyle yaunorarama maringe shoko raMwari kuti zvinhu zvako zvishanduke. I'm sure my time is done. But message yandakunzira nhasi ndeyekuti wakauya padziva makore afamba. Wakauya padziva makore afamba. Kokuita zvinodiwa padziva. Chimbobvisa maonero ako utende zvazviri kuti nyangwe yabvongodzwa. Haisi nyaya yemaonero angu. Inyaya yekuziva kuti yabvongodzerwei. I must dive into the pool. Learn to participate. Pindawo mune zvinoitwa mukereke yaJehovha. Uone kuti anokusiya here. Vachango understand because mamiriro akaita zvinhu inzwa. Hatifanani zvatingaite. Takangofanana kuti tine zvatofanirwa kuita. Hatina kufanana mawaniro nezvinhu zvatingaitire Mwari. Chatangofanana indakarerwa nevabereki vaenda kuZayoja. Vaendudza vachiti so, mwanangu pano pariitwa mapledges, iwe haushande. Holiday ikakwana, usarega chechi chihaya caretaker nokuti pada kubviswa sora pano. Every holiday ndakatozoti Mwari anamatwa nesimba rako kai. Homwe kana isiko simba riripo. Tine zvinhu zvekuti vanhu vari kuti I believe God for this, dai Mwari andipa basa. Yeti kuseva Mwari kwacho hakupo. And aine excuse. Zvakaoma mari hapana. But pane zvaunofanirwa kuita with your time, with your sweat in serving God. Anonamatwa nesimba rako. Imwe blessing haisi mukunamatirwa iri mukurongedza macheya. Luke 17 verse 11. Bible rinoti kudi varume vemapere mbudzi pavakati mwanakomana waDhavhidhi nzwireioni havana kunzi receive your healing. Vakanzi endai munozviratidza. Pavakateerera shoko rekutumika vari munzira vakapora pasina kutaurwa kunzi we are healed. Chimwe chawakamirira chiri mune yakabvongodzwa kana wakuita. Havana kupora kunzi you are healed, receive your healing. Endai kutumika. Mwari ndirangarirei imi munoshamisa tumika. Unaziva kuti Joseph akanga nechiroto chekuita mambo kuEgypt, but anga sina mari transport. Akaenda sei? Dhera akatumwa. Akaendesera chingwa vakoma. Nyangwe vakaita zvavakamuita, but chakamupa kusumuka kubva pamba kutumika. Imwe destiny yako yakavigwa mukutumika nekuita. Manje handizoka calling kaunosensa so. Saka utumike nokuti unzwa David was already anointed paakatumwa nechingwa kunoona hondo dzevakoma nababa wake. Anga atori already anointed by Samuel. But aitotumika nezodzo. Iwe wakutoda protocol basa racho usati waita futi. Aiendesera chingwa vakoma ndosaka akazouraya Goliath. Hauende uchiti ndiri kunouraya Goliath. Ibonus kana uri type inotumika. Jesu waunoda paakauya panyika anga atotumwa nababa wake. Iwe na mdzara wako haufa. Urungoda kuti Mwari vaite munana mulife. Mama principles akavigwa sekudaro pachena so. Iva munhu anotumika. Wasanonzo munhu achiti ndichandakanakira handisi kumba kwemunhu ndochaukatoipira ndokutoipa. Nokuti Mwari waunonamata akasiya denga rake akatomboenda kumba kwaAbrahama. Mwari wako anobva kacha. Mwari fuka tukunyepa. 3 angels dzakaya kumba kwaAbrahama. Bible rinoti and one of them was God himself. Mwari waunonamata anotomboenda kumaraini kwanu.
Iwe unochandakanakira ntsika ikoko. Let me surprise you. Do you not even Mwari unonamata anoenda kunhamo. Deuteronomy 33 and 34. God came down and buried Moses. Till today, when I was here, Moses. Why? God came down and buried Moses. Mwari kuenda kunhamo. Imagine ngirozi dzikabvunzana kudenga mudhara ari kupi taenda kunhamo. Ana bro wake afa pasa. Iwe kunhamo auendi. Une zvinhu zvaunosangana nazvo nekuda kwekuti dzimwe nguva une moyo nevamwe kwete kuti unonamata stereki. Melkizedeki kuti asangane naAbrahama havana kuisa appointment. Abrahama anga atevera Loti apambwa kunobatsira Loti hondo dzake. Achibva ikoko ndopaanosangana nemutumwa waJehovha. Kune zvinhu zvakanzi naMwari unosangana nazvo kana uine moyo nevamwe kwete kuti kana uchitsanya stereki. Unofira mupureya ukaita zvekutamba. Ukasatumika ukasaziva kune vanhu vekuti the way you participate in the things of God don't answer even pahealth yako. Iwe wakangodzwa formula yekuti kana uchirwara unonamatirwa receive your healing. Luke 17:11 yati vakatumwa kwete vakanamatirwa. Amene tuchatumwa rini. So mambo okutanga kwaIsraeri akatumwa kunotsvaka madhongo araswa nababa. Ane right yekuramba nokuti pamba pawo paiva nemushandi. Baba vake vakati tora muranda wako muende. Akadi kuti muranda wacho ngaaende ari kutambira mari pano. You had the right to say no. But obedience kuna baba orasa madhongi. Osa sometimes aigona kuti mudharaenda muchingorasa uyu. Mwana baba wakarongeka. Era yemumba ukaitrita semwana kuti chinhu chedu pane blessing yako. Iwe manje nechechi yako yacho unotoiwanzira futi. Wanzwa ichitaurwa sanoti vakanyanya. Madhongo akaraswa mumba menyu anobenefita vana vemo vakatsvaga. Unotenyenya neyako yaunopinda. Tangopinda hedu vanhu vacho vakaoma. I'm sure my time is done. I want us to stand. I want to pray with you people. Tinamatitese manera nasi. Tine vanhu shuwa unonzonzi handina munhu. Bozi nehama chaidzo dzingakubatsira hauna. Vangamire newe hapana. But wandinoziva akafambira vanhu vasina vanhu. He became man for your sake. He became man for my sake. Wakava munhu kuti abatsire munhu. Zvino iye kana auya anokuudza zvekuita. Kana wazviita unosimuka. Saite mafungiro ako kuti bvongodzwa yaite todai right. Zvaunoti azviite zvinoita. Why? Nokuti zvawakatenda kuti zvinokuitira ndopa zvakusvitsa apa. 38 years uri pa right place usina right testimony zvinorwadza. Your life must change. Wako upenyu ngaushanduke unonamata Mwari mupenyu. But ane key yekushanduka kwelife ndiwe. Ukaita zvaanotaura. Noa vakareka mvura ichanaya. Kurati ukasavaka ichanai. Ukavaka in 2 weeks inouya the 3rd week. Ukavaka negore inouya after year. Ukachiregera kuvaka ichauya. Ane calendar rain from life is the man. Andakamirira Mwari wakatomisa Mwari. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Thank you for speaking to us. Yakabvongodzwa kudaro Mwari. Ichirwadza kutarisa zvichirema. Tipei nyasha dzekuita. Tipei nyasha dzekuparticipata. Tipei nyasha dzekubata zvatofanirwa kubata muimba yenyu. Mutsvene wakatendeka Mwari wamasimba ose. Makore atagara akawanda Baba. Taakuda nyasha dzekuchinja kweupenyu. Taneta kuramba tiri vekukundwa. Ndiitewo number 1 muzuva ranhasi. Nokuti tichaita zvamunotaura. Mbiri yose nekukudzwa zviwe kwamuri. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Present worship isati yatitungamirira kuimba. I welcome if there is one among us anoti aiwa uyu Jesu ndomuda uyu anoinga vanhu vasina vanhu. Ufunge I'm a product of his grace. Handina chandinobosta nacho. Bozi kuchikoro kwacho zvaitonetsawo.
musociety wese, but iye paakandirangarira zvinenge zviri nani also. The same with you. You make a choice today. I welcome if there is one among us anoti Ishe Jesu ndoda kukugamuchirai rwadziwa nelife yako isina Mwari. You can sing for us. And I welcome if there is anyone who wants to give his life to Jesus. Ndiro donzvo roti sei tauya pano, imwe hama ngaifamba netsoka dzako mudikani. This decision is a mistake. You will not regret making this decision. Ini ndainwa ndandiriko ikoko, ini ndaita zvinoitwa ikoko. Dai asiri Jesu andaimira pano nhasi. You start by making choice. Ndiriko kuda mudikani, famba netsoka dzako, famba netsoka dzako, ndinamate newe, famba netsoka dzako. You can sing, ndinamate nehama dzangu. Baye kwaya naramaris itiripo zimo yokupinda mashure kwangu taishe Jesu pindai moyo mangu. Tinokugamuchirai kuti vaishe. Just come up, brother and sister. Kana pane vari kuuya, uyai hama dzangu, uyai tinamate, uyai tinamate, uyai tinamate. This is your time, this is your season. Upenyu hwako haurifaniri kuramba wakadaro. Just raise your hands. Tedzerai mashoko angu aya. Ishe Jesu pindai moyo mangu. Ndinokugamuchirai kuti vaishe uye muponesi waupenyu hwangu. Ndidzimei mubhuku rerufu, mundinyore mubhuku reupenyu. Mweya mutsvene wenyu ngaafambe neni, andidzidzise, anditsiure, andigonese. Dzamara mudzoka muzita renyu Jesu. Amen. God bless you. Thank you so much, my brother. Thank you so much. Onai murumo. Thank you so much. God bless you. So right, today. Ndoda kusumudze maoko ako mudikani, kana pane vanorwara pakati pedu. I want to make a prayer for the sick. Ndoda kunamata neyo kana une panorwadza. Ndoda ndideclare nyasha dzekuporeswa muupenyu hwako. Baba, tinokutendai nekuda kweshoko renyu. Iye wakatuma shoko rake rikarapa vanhu vake. Nemavanga enyu Kristu takaporeswa. Ndinorayira urwere panyama yake ushayiwe simba. Ndinodeclare nyasha dzekuporeswa manheru ano. I rebuke sickness in the name of Jesus. Urwere regedza munhu. Ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura mavanga aKristu. Ndinotaura kuporeswa manheru ano muzita raJesu Kristu weNazareta. Baba, mazviita nenyasha muupenyu hwehama dzangu dziri pano. Vana muzvikoro vapei uchenjeri, vapei wisdom, vapei discipline. Vana ngavachengetwe. Every spirit of satanism iri muzvikoro ngairegere kubata vasanangurwa venyu. Mutsvene, ndinotaura nyasha mumabasa avo zvavanobata aya maoko ngaaropafadzwe. Ndinotaura overflow. Maoko aya ngaabate zvine pundutso. Ndinotaura favor paanohodha, paanotengesa, zvaanoshanda nekubata. Shoko renyu rinotaura bless the work of your hands. I decree and I declare blessing over their lives in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Tinotenda zvikuru, tigare pasi. Mazvita, you can sing. Tiri patiri papo ngatiise maoko pamwe chete. God spoke to us today. Mwari wataura nesu kubodekedza nemuranda wake Evangelist T Muparinga. May God bless you, my brother. Mutare is never be the same again. Dokukumbira zvinhu izvi. Bata chinhu ichi. Mangwana usarasikirwa ne 1 to 2. Mangwana usarasikirwa ne 1 to 2. Tokati zvepano pa 1 to 2. Ndokumbirisa. Bate nguva idzodzo.
muzita raJesu Kristu, amen. Dautenda munhu waMwari wanamata pakati pedu, anachada kutora kwenda kumwe konhu zvakare. Dokukumbirisai tifambe pamwe chete nguva dzedu dzakanaka dzekufamba kwedu. Tinokutendai munhu waMwari unobata nguva. Ndokutendai nekushumira kwatiri. Mashoko ane upenyu wakadai. Zvokwadi mashoko akakwenenzverwa anobuda pachigaro chaMwari. Mangwana usarasikirwa. Mwari akuitira zvakanaka. Kana wane envelope yako inonga yakudzoka, unoidzosa kuno toigamuchira. Mwari achitira zvakanaka. Aiwa, present worship ichitimbira. Munhu waMwari paanga achinamata pano, kune vanorwara nekufamba kwedu ngakuwe kwakanaka. May God guide you, protect you. Mangwana 1 to 2 taapano zvakare toshumirwazve. Mushiramba izvozvo 5 dzemadeko tadzoka pano. Famba ine kugare. May God bless you. Ndipe yokuimba hama dzangu.